Panekataura mashoko ashefu edu ekuti Venezuela is very far from Zimbabwe. Hamuna kunzwisisa mashoko angu. Honai manje kwazvave. It's going to be a long week. Nzarapena mashoko buda nyogwa panguva inoi. Kuchonekwa kunzi Minibaloi opa a warning yekuti no, it is going to be a long week. After vakomana misinterpreter what he said. That was subscribe or like on the bell icon. Mini panguva inoi anoda chipostwa mudandaro online udanyira chiti. Dandaro streets. Colonel Minibaloi has sparked conversation after responding to resurfaced remarks about Venezuela being very far from Zimbabwe, saying people misunderstood ye earlier statement. Panekataura mashoko ashefu vedu ekuti Venezuela is very far from Zimbabwe. Hamuna kunzwisisa mashoko angu. Honai manje kwazvave. It's going to be a long week. Good morning everyone, she said. The comment has reignited online debate, with the air tone suggesting a week of heightened attention following the viral reaction to her earlier remarks. Mashoko anobuda panguva inei atona kuti Themba Mliswa was making attacks on VP Consano Chiwenga and his family. And as we know, kuti Minibaloi anodiwa nevanhu, especially pa social media, people will be praising her. Vanhu vanenge vachidada naye, even outfits anenge achipfeka and the likes, and the charity anenge achiita helping my students and the likes. So there are some people who reached out to her vakati haasati akuenderera here Mliswa, and that is when she responded achitaura statement raatoka nemutungamiri wenyika rekuti Venezuela is very far from Zimbabwe. Zvaita kuti vanhu vatange kuinterpreta nepasipo. And Minibaloi, she then came and said it is going to be a long week. Ameno tuchapira Moshe say. Pina comment section medu mutize mafunguro enyu mukudi pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu mutize mafunguro enyu. So subscribe or like, on the bell icon.